Hazoti ndoti inovhundutsa here kana inogadzwa inoita sei. Kuna muprofita vakabuda vachita profesi yavo, asi vakati kune munhu wavakatumira email. Munhu uyu uri kuentertainment industry uku, asi mudzimai, uyezve profesi yavo yakaenda mberi ichiti vari kuona munhu uyu wabuda zvaabuda mukati memuviri wake, asi kuti like kuti rasha ikauri kuti chii, asi vakamutumira email, munhu iye haana kupindura. Zvinonawo kuti munhu is a broad word guys, atikurana mana kuti auchazi kuti munhu wacho unorehwa ndiani, abva wati icomedian munhu wachoni. Macomedian ariko kuZimbabwe madzimai akati wandi atikurana. Saka who is he referring to? Ndobva vati zvakare put your house in order. Saka ndati manje kuti ari kurehwa pandiani. Muona manje munhu wese kumakomenzi chakatotenderera zviro madeko adikura chakatenderera madeko, vanhu vakatanga kuti saka ari kurehwa ndiani kuti vanoita zvemakomedi vakawandisa vadi kungotaura zita, kana vataura zita zvozikanwa kuti ndiani, kana vanhu vachinamata kuti ivo vatanzanza haana kundipindura ndikamutumira email. Tichiri ipapo zvakare hatizoziva manje kuti vadi kumbokonzita nawe kuti kuda kana riri email, mumwe munhu unogona kusapindura maemail, kuda everyday unogona kuona kana kuti 100 maemails per day. Hazizofuti kuti munhu uyu wakatumirwa email rini, ko vadi vambozama zvakare kumuvinga kana kuti kuma-inbox yepafacebook, kana kuti kufona, kana kungotsvaga vari pedo nemunhu wacho, nekuti munhu wese zvezvika uri busy kutsvaga maemail, vachiti maemail wacho hatimaoni kuti ikira tikapesa kuona email yakati. Saka hatisi kuti munhu wamwari uyu wakatumira email rini, haana kutaura zvake ipapo, asi kuti ndakatumira email munhu iye haana kupindura. Saka ndosaka ndazoenda public kudai kuti ndiutoudza munhu iyeye kuti please ndatanga kutenderera sindazotora kuti kubus stop zvikanzi kune avo vese vanoita zvekuacta macomedian zvikanzi dear comrades, let's check our emails and pray for us, ndeve bus stop ndokubva chadi chatenderera. Saka asi papakanzi live from Midrand, Gauteng, South Africa. Kwati muprofita vari kupi, vari kuJoni. Ndasingazi ndakatanga kuti vaona hangu zuro, ndopandakatanga kuti vaona kuti kuna profita vakadai. Vanhu vakabvunza kuti kandi the comedian swap nekera because nangu haana zita here kuma-comments uku. Zvikanzi kana muchireva muprofita anonzi profiti fadzai. Zvanzi ndopi iyeye zvikanzi manje akatinga akakonfusana kuti munhu wacho ni comedian wacho haana zita here, zviite easy pane kuti nawo munhu wese angofunga kuti ndini. Nokuti vangatanzi ndazona ngo you are not making it, kana atisiwe. Zvanzi ndiye uya wemadrip chete ndevamwe advocate. Who in I don't know. Zvikanzi be careful guys, I know this prophet, what he says comes to pass. Vamwe zvikanzi anyway, just put yourself in her shoes and hearing all these things. Ngatisadero guys, whether you mentioned names or not, but it ain't good. So kuda kushudzira mwana kuti ndiye uyu. Zvikanzi musadaro munoti kana ari comedian haana ma-emotions here. Hazvina kunaka zvamunoita, musatambe nerufu, hapana anoruda. Hapana anoshuvira umwe kushayika pasi pano, asi kuona kwangu nekufunga kwangu bora pasi, live a normal life and check your email. If you are the one mentioned above, people message inouya nevaka shoreka, no offense. Saka apa now munhu wese asuzwa ndiani, mwangoti asiningere. Zvikanzi kopata wasere munhu here, if the shoe fits wear it. Nevamwe it's very bad guys. Mwari anokuranga ine zvinhu zvamunotaura muchiti muri kutamba. Ko vanhu chigwa hapana kudomewa zita 1. Why kungovhunduka tese tichafa nguva ndo inosiyana chete. Be careful, uyu angati be careful. Zvikanzi vane page here kuFacebook, vanayo ndokumbirawo zita ravo, ndobva abuda zvikanzi anonzi Prophet Fadzai Ministries, ndo zita ravo. Kureva kuti muprofita amuZimbabwe zvakare, asi ndofunga unoshumira chiprofita uri kuJoni. Ndo wangati anzi ndakaemerera munhu wacho. Saka ndoti kuti pamwe dai ambokudzidzawo the fact yekuti kuda munhu iye hatorinawo time yekuita sama-email. Hakuna here dzimwe zhira dzekuti vakomunicate nemunhu iyeye kuda ku-inbox chaiko, kana vari paInstagram, paTwitter, kunonzi paFacebook, dzakawanda mahandles. Pane maWhatsApp swift, mamwe vanosiya nhamba pamaWhatsApp, dzemaWhatsApp ipapo vokontakta munhu iyeye. Kuda pamwe akatokanganwa password ye-email yachoni. Ndo zvinogona kuitika futi. Vamwe ndovakuti I think ariko, I don't know, but all I know he is a true prophet. Nevamwe
prayer pakadai inonetsa kana munhu asingazozwa ndiani wakati hazvikumapizika handizivi because haana kutaura zita remunhu wangoti a female comedian ndo wandaona saka handizozivi mandichikanzi this prophecy yechi2 ichitaurwa nemaprofita 2 kuti ginimbi akaudzwa nemaprofita but akaiignore munhu anenge oziva hake kuti yakukwana ngwani ndivamwe zvikanzi but mukaona kuti vanhu havateerere here baba kana mukaona kuti vanhu havateerere zvikanzi hatiri kureva nhema vanhu ndokuti vakutanga kuti mafamily akati pray for madhaveni vamwewo vakati hatiri kureva nhema nekuti ivo vanga vatanzi skin condition kanzi paskin condition paritiki madhamu yekera vanoitawo izvozvo zvemubleach ndevamwe avo uku kuna vanoita sei vakaenda kunogadzikwa so ndevamwe avo zvikanzi kose vachingoona zverufu zvikanzi pakuda wisdom apa not nyama yedu ndevamwe avo. You can say that again. He's not the only prophet who gave this prophecy. The other one posted is now the second time. Andimuzivi wakaposta wachoni kuti wakaposta achiti chiwa kurehwa nevana. Zvikanzi anopindura soon nevamwewo. You send one message, then as a man of God, do your best to reach out to that person as many times as possible. Don't give up. God showed you so that you can help her. Ndio zvandanchitaura zvezvokuti atizivi kuda munhu uyu atotasima email. Kuda katofunga kuti vanhu vaya vanoda ngouya vachingoti promote me kana kuti chi zvoitika. Oro kungofunga kuti masikama futi waya zvinogona futi kuitika kana matrollers saka kuda unogona kuignore. Oro ma-emails achena atorina nguva nekumatarisa. Unogona kutoskipa chingotsvaga something one chiri important mukati mechi mema-email zake iwayo anokwanisa kutaura. Tochibva ipo tine pakuti zvakare ndo panatisa kuti kwadi kumboenda pamaInstagram kwese achiti ndini the same person adi akataura prophecy ndini ndiri kutsvaga maybe vakapa munhu second chance zvogona kubatsira zvakare nekuti munhu wese ari kuita zvingofungira hapana anoziva. Asi handisi kuti sei vanhu vaingoramba vachimenshena one munhu kumacomments uku. Let's be honest, guys. Nobody can run away from rufu. Even prophets will also die. If what they are seeing is true, ask them date and time so that you get prepared because we all going to die. You cannot avoid that. Nevamwe zvakare. Zvanzire condition mukati haisi kuzokonzereswa neekera here. Like papa ne two. Vamwe vakati ningi, vamwe vakati ningi. They will be protected in Jesus' name. But why, guys, kushuvira munhu rufu? I'm seeing a lot of people warikuti mining. Why would you do that? It's not good. Zvikanzi condition mukati haisi kukonzerwa nebleaching here. Zvikanzi maekera hava bleach. Zvikanzi kuati maekera ndiani. Hasi wega ekera comedian. Vamwe ndiwo kuti vanhu vangachochinja namashoko because of this prophecy vedu atikura nema. Vamwe vakati vanozora vamwe vakati ndevava ndo zvanga zvakanyanya kuzara. Vamwe ndokuti reading some comments here ndapererwa uvinge munhu say don't wish that person is dead, may God protect us all. But you didn't see Carolina ndevamwe. Scary. I will pray for my sisters. Tell us where Tapomakore's body part is. Do Mwari hashande like that. How many people were visited by the angel Gabriel in the Bible? Vanoda kuudzwa Mwari zvekuita kunge ishamwari yako here nevamwe. Zvikanzi maekera be safe. That one is not ekera ndevamwe. Liu please guys ngatinamatire vana ningi zvakare. Pakati pevaviri vaya vanoda zviro ndevamwe avo. Chingotaurai zita remunhu wacho kwokuti temesa musoro nekutifungidzira kuti pamwe ndinhingi ndo kune chingoitaika kungoti gaga tizive kuti ndiani. Vamwe ndokuti zvakare zimahwanjwa tikanzi nevamwe don't be afraid bust of you, just pray for yourself, Mwari vanokubatsirai. Which comedian now? Kana panzi skin condition ndamuziva. Zvikanzi mainingi namaningi vari safe. Macomedians tototyira ana kunyina nikikini. Zvikanzi nevamwe zvakare kana kudya motombomira woye
please ndapota will include you in my prayers. Hokoyo Hezekiya zvanzi nguva yakwana. Ndimainingi vari kurehwa ivava ndevamwe ndimainingi here kana ningi here kana ningi here. Vanhu vangachimeshana mazita akawanda. Zvikanzi iweka Isaya ataura zvikanzi kudai atoresponda hake ndevamwe avo. Saka ikangoti ndo zvanga zvakazara izvozvi. Vamwe vakati why are you mentioning, vamwe ndobva atanga kuti uyo anyasanyora list. Kuna Madam Boss, kuna Maititi, kuna Gonyeti, kuna Magi, kuna Dafu. Ndiwo macomedian andoziva aya. But pataurwa email hapo pakati pavo pane vari obvious kuti havana email, saka vari safe. But vamwe vacho vari obvious kuti vane maemail. Ngati vana Mateo please pamwe vangayambuke kwete kuzoita zveprofesi yempinga iya kuyaukaba kwana vamwe chokwadi who knows. Pana asina email here vedu we zvanzi masiya vana Chibhebhi ne two girls devana comic zvakare vanoita zviti zvecomedy izvozvo. Ndo zvanga zvakadi zvakazara nevanhu ikoko kuma-comment section kuti vana ningi nana ningi. Saka I don't know. I think prophet ava vanofanira kutomboenda kana kuri kuinbox kwevanhu vavo zvakare kuti akuno kuziva kuti ndiani right now. Kuda ma-emails acho munhu anoreceiva kana kuti 100 kana 300 ma-emails per day. Ko kumbozama kuFacebook kana kuInstagram zvakare zvinogona kuita izvozvo. Saka ndozvizvo ndandangoera zvomuzvara ndisita kubata zvakare pachikamu chinotevera.